ndadzoka zvekare. Two things, or probably one, to correct here. Vanondiziva vanoziva kuti Manjets, vamwe vanoziva kuti drone commander. Manjets, the Anunnaki, the royal bloodline. Right, isusu basa redu ndere kumiririra vanhu vanodzvinyirirwa. Kana panenge pakudzvinyirirwa vanhu vemunyika medu paya basa redu ndere kumiririra masituation akadaro. Right? So paita kaishu kekuti mfana Holiten abuda ari kutaura nyaya dzake. Ndakamboti nini handifarira hangu kukomenta nyaya dzakaita sei dziri private. But the reason why I am now talking about it is because paita vamwe vanhu vemusangano vakuunganidza vanhu vachiti pasina Holiten parally. Pasina Holiten nekuti ari kutaura zvakati pamusoro pemba yapresident. Aiwa, regai ndikubetserei inini mafungiro angu. Okay? Ngatibetseranei, ngatitarisei mamiriro akaita zvinhu. Kana kuna namambo vaya vanombotongawo nyaya dzakadai so. Betserai Sean. Betserai Collins. Chaitika panapa ndechekuti Sean akamitisa mukadzi wemunhu according to what murume wacho zvaari kutaura. Handiti? Now it's very clear because Holiten has gone on his Instagram and posted a post yakatonyorwa kunzi Sean uyautore mwana wako. So as I continued to dig deeper into this issue, I then found out kuti pakamboitwa kadhiri kekuti munhu anyarare but kunyarara kwacho kwaramba. Imi mese muri kumanya muchiita kuti hama dzedu dziti pasina Holiten dzisingazivi kuti Holiten wacho ndiye anoita nezvewo chichaitika. Ko muri kudiko kutangira nyaya pairi kutangira chaipo. Kuti aiwa zvakazoitika kuHarare ndezvekuti Sean anga achidanana nemukadzi wemunhu akanumburisa mukadzi wemunhu. Saka murume wacho mudiki, saka apa komadiko zvaakataura Holiten endai kakumba kwacho. Handiti akataura kuti uya kumba kwangu futi. So at the end of the day, kana muchida kubetsera imimi vanhu muri kuitisa marali enhema imimi, endai munoripa Holiten pane kumuitira chigenga chekuda kumugengera Zimbabwe yese. Endai munoripa. Makakanganisa, makapwanya ruzhowa imba yomo murume. Saka inini advisor ndinayo kune vanhu vaya vada kushandisa zita remusangano vaya, muri kutikanganisira musangano. You are destroying trust yevanhu in the name yeZANU PF. Muri kunzwaka? Muri kutikanganisira musangano, muri kutikanganisira zvakawanda. Holiten whether iZANU PF hasi ZANU PF kana kuti chi kana kuti ini ndiri ZANU PF hansi ZANU PF, ndakutaurirai chinhu one, we are a country that should have morals. Tiri nyika inofanira kunge ine mamorals. As far as I can see at this point, the State House, the first family, should be exemplary in having these morals and keeping these values. Asi chatatoona panapa papotseka kune vaya vese vanotambana naSean vaya. Ndinoda kukuratidzai chinhu one. Kanzwa kuti shamwari yako imbavha, yasungwa imbavha, yabatwa zveshuwa, iwe wotemba nayo, iwe wanga usingazivi kuti imbavha, unenge wakakotsira. Okay? So zvaitika kuna Holiten hazvisi kuzoitika kuna Holiten chete. Zvatoitika probably kune vanhu vakawanda, tichavawo hedu wobuda. Asi the other reason yandiri kutaurira panapa nhasi ndeyekuti ndoda kuti imimi vapfana mayouth imimi
mudzidze chimwe chinhu 1. Dzidzai kuzvishandira mozvitengera marange rover yenyu nekuzvitengera zvinhu zvenyu nekutenga dzimba dzenyu. Handiti maona kuti munhu akanzi apuwa chakati akufamba nerange rover azopuwa chakati zvakati zvikati. There is a reason behind that. There is a reason behind that. Ukaona varume vachifarira pamba pako stereki, pane zvinhu 2 zvavari kufambira. 2 edha vari kufambira vana vako vasikana kana kuti vari kufambira mudzimai wako iwewe. So vapfana imi makura iko zvino munofunga kuti kufarirwa kana kuti kuita sei. Hakuna murume anoinvesta nguva yake nekushandisa petrol yake nekukutengera range rover, nekukutengera imwe range rover, nekukutengera imwe range rover, nekukutengera imwe range rover, nekukutengera Benz S500, nekukutengera chii. Manje tichanzwa umwe murume murefu akuchema futa akutaura nyaya dzake kuti aiwa izvi ndio zviri kuitika izvi. Ndosaka ndiri kutaurawo komana kuti look at this situation and learn from this. Hakuna zvinhu zvemahara manzwa, hakuna zvinhu zvemahara. Zvinhu zvemahara kuzvigadzirira iwewe upenyu hwako kuti huite zvakanaka, ndio zvemahara izvozvo. So kune vaye vakushandisa zita reZANU PF kuita marali nekuti pasina holy 10 tereraika, komadi kutsanangura nyaya yacho kuti aiwa mwana wapresident kuState House akamitisa mukadzi wemunhu saka murume wacho akukomplaina. Okay, ndo nyaya yacho yatinoda kungotaura panapa. So isusu we are watching. Holy 10, we have your support. We are watching. Ndo chokwadi chocho. We are watching. Tinoda kuona kuti chichi chaitwa nana Collins wacho, chichi chaitwa na Shoni wachona. Chatakuziva isusu kuti Shoni anonyenga vakadzi vevanhu, anomitisa vakadzi vevanhu chete. Kune vaye vanotambira around Shoni nani zivai zvese izvozvo. Kune masoja mamwaya muchifara muchiti vakuru vebasa vasvika chichi chenjerai vakadzi venyu manzwa. Ukangoera wangwara pazvinhu zvakaita seizvozvo hautenderi kuti anyone atambire padhuze nemukadzi wako, because vanhu ndo zvavanovinga izvozvo. Hakuna zvinhu zvinofambirwa nevarume kudarika izvozvo. Ukangozviziva hausori uchiita mapati nekuita mafunction nekuita chichi, unotozviziva kuti munhu afambire mahara. Wanzwa, munhu afambire mahara. Ukangozviziva chete kuti pano pasi hakuna munhu anofambira mahara. Munhu afambire mahara muupenyu. Munhu anofambira zviripo. Edha munhu anofambira kumba kwako vana vako vasikana kana kuti munhu anofambira mukadzi wako. Saka unofanira kudzidza kuisa malimits. Muri kunzwa kaimimi vafana macelebrity imimi mese mukupuwa mota kuti muite marelations. Ndonzwira tsitsi vaJapreza inini. I just want to be honest, I feel sorry for him. He's been tied. First time unofunga kuti gift, wozoona kuti there's something more to it. Wotozonzwa mukadzi wako akunzi mukadzi waJapreza atenge kwa chichi. Handisi kuti ndo zviri kuitika. Ndingotaura kuti semurume ini handidi kuti mukadzi wangu atengerwe mota nomumwe munhu. Handite zvinhu zvakadaro, and hazviitike zvinhu zvakadaro. Kuratidza kuve a big failure ukaona mukadzi wako akutengerwa mota nomumwe murume wakasvinura wototenda wotouchira. Sana Fandani, ndakaona Fandani achiuchira akapfugama pasi. So ndo paunoona kuti desperation yakaipa. Ende nini chandisingaziende chekuti kana madzimai aenda kumba, anoenda kumba achinoti chii, anenge achitaura kuti chii kana asvika kumba. Watengerwa mota musi wamoburana iwo hausi baba, ndakatengerwa mota iyi naWicknell. Vese ana Dorcas Moya zvekutengerwa mota zvine zvazvinazvo mukati. Hapana chinoshamisira. Ukaita mota dzakawanda uchaona kuti it's just a car. Yanomuka one day uchidriver one, musi woyo haudzidrive dzese 10 ka1. So there's nothing really special about motor or all these things that we
end up getting into. But chandongoda kutaurirai kawakomana, chenjerai akazoti hunzvi, chenjerai, chengetedzai mhuri dzenyu, chengetedzai vana venyu. Vakomana vepolitics havafambiri chinhu chimwe chete mudzimba dzenyu, mungogara mazviziva. Sean, enda unokumbira uregerero kuna Holy 10. Imi Munangagwa endai munoripa zvekuda kutiurayira mwana nekuti akombrena kuti ndo zvamuri kuita izvizvi dai mambomira. Takatokutarisawo nemaziso matsvuku. Dai mambomira kuita zvinhu zvakadaro. Dai mambomira. Chamakutidzidzisa ndechekuti aiwa kana nemiwo vakadzi venyu vanofanira kunyengwa. Ndo zvamakutidzidzisa izvozvo. Endewo futika, ivo vakadzi vakaroorwa kwaMunangagwa vandimaona kuti varume venyu vanonyenga. Ndo zvatakutoziva kuti aiwa, dzidzaiwo kuti pamunowana kamukana kai itaiwo zvamunoda. Haina ngoswera muchingorohwa muchingoitwa zvese zvinenge zvichingoitika zvezvo. Ini ndinongotaurawo chokwadi. Chokwadi chandotaura ndechechacha chisingaputse ukama. Vanenge vakaroorwa kwaMunangagwa vakutozivawo kuti aiwa kunonyenganwa chete. That's all I can say. Asi Sean, enda unokumbira uregerero kuna Holy 10, enda unoripa. Wakamitisa mukadzi womunhu. Kazviitwe izvozvo. Nyenga hako, but kumitisa mukadzi womunhu, hatoona ndakutosvikirwa, ndakutokosora. But anyway, ndachirangotsura vaya vakushandisa zita remusangano vaya kuti pasina Holy 10. Hayo haisi nyaya yemusangano. Iyi haisi nyaya yemusangano. Siyanai nemusangano, siyanai nekuisa Holy 10 nemusangano. This is non-political, hazvine nepolitics izvi. Endai munoripa mufanawo, endai munomuripa. Kana maripa motora mwana wenyu, munochengeta mwana wenyu chete. Otherwise, Tinashe Mugabe hero basa. Manjed Zananaki, the royal bloodline.